Kulendi uko. Kuji viti chedu uko. Manero akanaka muri Zimbabwe ino yamakadai kuteerera ichannel yenyu inonzi Kulion TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvaswera zvichiitika munyika yekwedu. Manero anaya ndiri kuuya kuti ndigokuzivisai kuti zvoni avo va Comrade Blessed Runesi Ugeza vekumbobuda munyika vachimhanya vachitiza nyaya dzavakanga vari kunge vatarisana nadzo ayo anonzi treason charges muchirungu after vadeedzera kuti vamunangagwa vanofanirwa kubva pachigaro kwete kuti kuvazomirira kuextenda zvema 2030 iko zvinhu zvese zvaiitika zviyazviya. Muzuva ranhasi vachengetwa vavigwa kufamu ravo kusanyati ndo kwavigirwa va Comrade Bombshell Ugeza, asi pakuvigwa kwavo vavigwa pasina kupiwa ruremekedzo rwegamba iro rwaitaurwa nevazhinji vakaenda navo kuhondo nevamwe vanoziva kuti zvinhu zvakaita sezvi zvinofambiswa sei, kuti vaifanirwa kunge vakapiwa ruremekedzo rwegamba irworwo rwakapiwa vamwewo vekuti havana kunyatsotorwa hondo yacho semarwirwo yavakaitwa nava Comrade Runesi Ugeza. Mareasons anozivikanwa nehurumende iyoyi, asi wekubvunza mubvunzo achikwanisa kunge achipindura ipapo ndiwe tisingazivi kuti mibvunzo yakaita sei ingadirectwa kunani, asi kunze kune mbune anenge ari kutonga wacho. Asi ndinoziva kuti rimwe gore ichasvika nguva yekuti mibvunzo iyoyi ichange ichibvunzika. Mibvunzo iyoyi ichasvika pekuti ichabvunzwa, hatizivi kana pana achazopindurawo ipapo, asi tinoziva kuti vana veZimbabwe chavanozongoda imhinduro at the end of the day. Kune ma veterans vaendawo kumatare edzimhosva Constitutional Court vachinofaila mapapers avo through bweta iro rinonzi Love Madhuku. vari kuchallenjawo nyaya dzekuamendwa kuconstitution dzakaitwa mu cabinet approval yakaitwa, vari kuti inofanira kunge yakakanzurwa, vari kudeclare kuti ngaiitwe null and void. ndo mamiriro azvanga zvakaita. Vatendai bitiwo paofisi pavo pamukira nekuswedera pakagadwa nemapurisa vedzimotikari dzakasiyana-siyana. Handizive kuti chii chiri kunyatsotora nzvimbo chiri kuitika, asi panguva iyoyo vanga vakagadhirwa pamaofisi avo vatendai biti vanga vasipo, vanga vatoenda zvavo kurufu kwa Comrade Bombshell Ugeza kunovachema, kunovapa ruremekedzo rwekupedzisira rwegamba, kunovaviga, kunovachengeta ikoko. Saka ndo maswerere aitika, ndo mamirire anga akaita zvinhu. Nyaya dzacho dzese ndo padziri muzuva ranhasi. Zvinhu zvakakosha kugara tichizivisana kuti chii chinenge chichitora nzvimbo, kana pachinge pazoita zvimwe zvinenge zvichidiwa munoziva kuti tinoramba tichidzoka tichingokuzivisai. Yamakadai kuteerera sekutaura kwandazviita kuti ndiyo channel yenyu inonzi Kulion TV apo patinokupai ma-updates nawu nezvinhu zvakasiyana-siyana zvinenge zvichiitika nekutora nzvimbo munyika yekwedu. Kana uchingosvika panapa kari kutanga iri first time yako, chinhu chakakosha kutanga nekusubscribe wotena on the notification bell kuitira kuti usajambwe nema-updates ese atinouya tichikupai nekukuzivisai pachivhitivhiti chenyu.